Aiwa, kana mchinge mazogara, fit and go is the only way to go. Handiti, fit and go is the only way to go. Kana chinge tazogara, nyanzvi panyaya dzesuspension yemotikari ndeve fit and go. Vanowanikwa panumber 48 Kaguvi Street. Ndo pavanobatikira ipapo matogadzirirwa suspension yemotikari yenyu. Chavanotanga kuita, vanoita vehicle checking, kutarisa kuti motikari yenyu yakafa zvipi. Vapedza kuita vehicle checking, vanobva vakugadzirirai motikari yenyu kureva kuti zvoni maspares munobva mamaona ipapo, suspension parts munobva mamaona ipapo, tie rod end, maball joints, mashocks, aiwa, nemutengo iri pasi, mitengo yakaderera. So zvamunoita imimi, svikai panumber 48 Kaguvi Street, mobva mabatsirika muri ipapo. Muguta reHarare tunowanikwa muna Samura Machel, also pakopi apo padhuze nepaCokom, just opposite Cokom. Mukasvika ipapo munobva mabatsirika. Also ma-BMWs enyu, musanetseke nemotikari inonzi BMW. Ndo motikari isinganetse zvachese. Zviya zvekunzwa vanhu zvavanotaura kuti BM haungaigone. Aiwa, pane nyanzvi yema-BMWs anonzi Ian Norman. Namba dzake ndo dziri pascreen. Chamunongoita, this is one of the best vana makaniko vema-BMWs, ma-specialist akaspecializa only nema-BMWs. So zvamunongoita, batai Norman, anobva akugadzirirai motikari yenyu. Kana yapinda maoko aNorman, zivai kuti dambudziko renyu nemotikari yenyu rapera. So zvamunongoita, mubate panhamba dziri pascreen. Aiwa, fit and go ndo nzvimbo yega yamunogona kubatsirwa. Norman zvakare ari kufit and go ikoko. Aiwa, imimi chivabatai panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, chidi.